toma Manundi ronda Manundi pizza simba Guys, madisodi this iCandy I Madzimai Shangu ndichitunga mirawai amiza iCandy. Guys, I will be at Nash TV per 7 questions. Guys, gadzirira mwana wese. If you miss you disa mawana kabri ba. Yeah, music yangu nini Madzimai iCandy. I started to sing when I was at school, when I was young. Church ndakamukura nchimba, so I started to record in 2019 kupinda studio ndakatanga 2013. So the person who inspired me, I was inspired with mudedza tichita and coffee anonzi amusikana wekuJamaica ane rasta anoimba coffee rameno anotonge anopfeka zvechikomana so yeah. So that the person who inspired me, nevamwe. Yeah, my challenges akawanda aripo. My challenges aripo ndekuti sevasikana unogona kusangana nemunhu wekuti anogona kufunga kuti uri wezimundanzu semusikana unodhakwa. Unogona kuti angototukirwa izvozvo nevanhu. Sina ana mhosva unogona kuti angotukirwa nzi unodhakwa usingadhakwa. Unogona kutongofungirwa nzi pamwe ihure because ndoimba zindhanzo ndopinda mabhawa ndichipefuma. Unogona kutongoti uchifamba so kana wakaunganirwa nevanhu munhu anogona kungokubata kana private party. You see, so mamwe challenges ekuti sevasikana tinofanira kutoshingirira kuti tikwanise kumaboda because senge isusu edu tikasazvibata togona kutadza makunda. Inini kuti ndi create a full song ndinotongoziva kuti ndikufanira kunyora song kuti ibude yakakwana. So I just sit down and I write my songs because when I write I don't do freestyles. I write my songs down. Ndita zvekunyora so ndinogara pasi ndotanga ndaona kuti pana ndakaimba nezvakadai so last time ndakabva studio. So now what am I supposed to sing about? And ndikufanira kuimba which type of beat? Yeah, Vibrem Studios zvakaitika manje nezvekudai so. It was amazing. It was great, like serious. And zvinhu zvekuti munhu wekuti Windsor ndandagara ndichimuziva. But dai pamba sino ndaisingamuzivi ndaiswera ndakagara pamakumbo. You see? But munhu wekuti ndomuziva taigara tichingoonana tombosangana mangoma, you see, vamwe vedu maartist. So I was happy. Iye chekutotanga kutobvuma kuti takolabo neni. I was happy for that. Kutoenda studio kwaGhost kwachona. Inini kutosvika kustudio kwaGhost kutoapproacha Ghost kutaura neni kwaakaita. I was happy for that. So I was happy with everything and I was amazed with everything that happened that day. So that's it. Yeah, songs zangu ese andakaimba ndine mabest akati but yekuta best yangu ende song yoyo andiwanze kuiteerera sipandoiteerera pane zvinotoitika. Inonzi vanondipedza simba vanonditsoma vanondironda vanondipedza simba, you know. So the song ine zvakawanda inotaura life story yevanhu vakawanda even yangu kusanganisira yangu. So I love that song, you know, and ndoyandoda pamasongs angu ese. Right. Inini zvandinotaura ndezvekuti handizive vanhu zvavanenge vachitaura because unonzwa nhasi vati ndinoimba kunge kadija, mangwana unonzwa kuti dharula
mangononzonzi squand mangononzoti nichiboundlisa chiri mani mangononzoti nishatisa kana ndiziye saka nangoti zvamataura zvese it's okay kana muchiti kana vanhu vachiti ndotedzera ningi so bit anoziya ndini because hapana munhu anoziya inini asiri inini sika anoziya inini ndini plus how come ndozoita voice ranisha kana ralady squand voice rangu nderangu ranisha ndera kana akafananiswa naMwari kwetoti nini ndakaandite voice ralady squand no. Yeah, okay, now I'm working on my projects. Ndine song yangu kubuda nhasi inonzi ndavaremera kozoita ndakambopromisa album last year. I still remember, but pane zvakazongoitikwa hawo kwandiri, so album iri kubuda very soon muna November iko ndinchibudisa album. Tine ma-tours futi now tine talk South Africa, tine talk Botswana, so ndo zvinhu zvatinazvo. Tine mamwe futi ma-projects atiri kushanda, like ndine project rangu rakabuda last week rinonzi kunamata nevidhio racho. Project yangu nandunge yakatobuda last week but nevidhio racho rinonzi rugare uya. Ndine mamwe ma-projects angu akati andiri kushanda zvambodii from Simplex, so mamwe projects angu akati nevamwe story zvenyu from Solid imwe from Marcelo. Pane imwe project iri kuuya from Marcelo from Mambo Redeem, so everything ndo zvinhu zvatakaronga zvamanje kuti pana August baba vanhu vanenge vachindaona vanhu vanakira.